Mutungamiri wenyika VaNelson Chamisa vamoziva kuti aiwa, ndo vanhu vanoti vakafunga vanyatsokuona kuti apa ndo pane hope yedu, ndo panesara nelast hope yavo, zoti ndiye ega munhu achafulfilla maaspirations avo munyika yeZimbabwe. Vamwe vese ava aiwa, vatengesa. Pana mumwe munhu vanozoti vachatrusta, munhu wakasirwa naMorgan Tsvangirai. Sanapinda mawishes anobuda toko naNelson Chamisa, aiwa, achiwisha vagari vemunyika yeZimbabwe zvakanaka. Noti vosubscribe, wolike, turn on the bell icon. Timida paendo pake Nelson Chamisa anyora achiti, "A blessed and happy new month to you. There has never been a time when evil won over good or hate won over love. Love always wins. Good ultimately prevails. Wishing you a beautiful and rewarding month. #GodIsInIt. Bless you abundantly." Toona Nelson Chamisa haasi, aiwa, his last words ekuti "God is in it", atikuona kuti aiwa, ari kunyatsokukanganisa vakomana the ruling party. Ari kuya panapa achiwisha macitizens emunyika yeZimbabwe kuti aiwa, tofanira kuva nelove, hatifaniri kuita sevamunoziva vaya vamuziva kuti they don't care about the citizens, they don't care about the welfare of the citizens. Anouya achiwisha macitizens kuti aiwa, they must have a prosperous new month. Mutiudzai mafungiro enyu, motodii pamusoro pemashoko ake? Pinda comment section medu, sanosubscribe, like and turn on the bell icon.